Muri yeZimbabwe hazvinasi kuda pachina kuti ma-MP nema-councillors eZanu PF aiwa varingoripo pachigaro kuzongoluta ma-resources nokuti muzona nhasi nhau dzinobuda dzinza aiwa ma-associates aED mnangagwa anoacuziwa anobatwa kuti aiwa vari kuba ma-inputs ma-farming inputs epfumvudza. Muri yeZimbabwe chinhu chanyadzisa aiwa chinhu chasvoresa bato reZanu PF. Muri yeZimbabwe sati tamuendera mberi nenyaya iyi nokudzirebva wasubscribe wolike wodina on the bell icon kuti ramuchiona maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti nhau dzinobuda muZim aidzichinzi a councillor from Ward 6 in Mazoe found himself in court yesterday facing charges of allegedly stealing 100 bags of fertilizer designated for distribution to villagers under the presidential input scheme. Councillor Chamisa, 51, stands accused alongside with Tachiona Sarotia, 45, the Zanu PF chairperson for Goni district in Mazoe North constituency. Sando zvachita kwachinzi aiwa ava vaviri ava vanobatwa vachiaccused kuti vakaba 100 bags dzema-farming inputs kumazoe. Muri yeZimbabwe chinhu chasvoresa inhu vanhu zvavatoti aiwa tagara totoziva tatozvijaira. Savanoendera mberi vachiti according to the prosecution led by Mr. Tafirenyika, the alleged incident occurred on 12 January when Ward 6 received a consignment of 650 kg bags of urea fertilizer. Muri yeZimbabwe no evidence iri kubuda chiti aiwa associates aED mnangagwa ari kungoluta ari kuba saka vazoiswa mukoti vachinzi vari kufesewa macharges ekuti vakaba ma-inputs. Muri yeZimbabwe ndonyanda ndikupakurira rasi potudze mafungiro enyu pinde mucomment section medu musangana wasubscribe kulike kuchonotana on the bell icon kuti tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.